Ndinoitwa Maibhila, ndinogara kuNumani 12. Ndakopawo nemwana wangu anonzi Maihlo1 baba Chikombedzi. Ndova ndiko pakuya pano. Ndichitendawo maasha zenyu, vanditambira zvakanaka pano. Ngavagare vakadaro. Hallelujah! Maasha woye! Maasha woye! Kana mozosarudza maasha tipei vakadai. Nekuti basa raasha ndere rudo. Ndo rudo rwuri kupupurwa nevaitirwa rudo rwacho. Tinobva tanzwa kufara. Tinokutendai zvakanyanya. Ende mukatarisa manje muchaona kuti ipo panapa ndio basa ranga richaisirwa pai, asi ndio basa rekudenga. Taureni. Aiwa, ndachinda kupa nemwana wangu vanonzi Mrs. Kiwani baba kuchikombedzi. Ngativafarirei. Munovaziva mese my coordinator ava maimvangeri vaita basa rakakura kuti mama vamire apa vaudzwa navo. Tinokutendai vamapofu, tinokutendai. Takayamwa mukaka unonaka, iwe unonaka uye hauna dununu. Tinokutendai muitirwe zvakanaka nebasa ramaita pano. Mama, tinokugamuchirai zvizhinji. Tinokugamuchirai tichitoshuva kuzogara nemi kuti vakomana dai tavaka matumba matatu vakarebwa aya. Amen, amen. Mwana wangu yeye. Ndimi matiberekera. Mwana wangu yeye. Amen. Hanzi mwana wangu yeye. Yeye. Amen. Tinotenda makawandirwa nyasha.